Vesi Gwyneth zviri sei Gwyneth ndikuona iwewe chete isati yandi update. Oh my god, sorry ndakanokisa ma-earphones kuno kune vanhu vari kuisa sei ndakatoya because yeah, my earphones are crazy. My earphones are crazy. Have big juicy nasi ndikufonerewo. Unofona kaipapa ndikirekere iyo kanzi big juice unofona apa handiti munhu wese ndichamisira lingi ndoisa lingi munhu wese anenge ane opportunity yekufona saka handina wandoti uyu ndiye favorite wangu wandichafonerawo ndichi lingi rinongoiswa apa kana wapinda kana wakonewawo so rako mirai 1 second nditange ndafila katsamba kangu kaikaike mazuva esei sandatanga kuedha vanhu pane katsamba kangu kandikufanira kuisa kaike. Muri sei guys? Muri sei? Cool, zviri sei? Amidu Rosie, sei. Zviri sei guys? Muri sei? Naye vedu haminoti nekuda kwekuti kera marules anenge akuda kuchinja ende kune maneighbors angu anoridza redhiyo nezvokuti ka ndoita sendichachema hauvati kana vachiridza vanhu vavakira pane chishabhini panext peda pamo. Handitsvagirewo musikana iwe big juice ndidzikamire shamwari please. Handiti ndotsvagira musikana ndomuona kupini. Levinia Chimandanda sese Royal TV zviri sei? Margaret Mavende hanzi PXL handikuzive PXL. No handisi kukuziva sha. Handisi kukuziva big juice handisi kukuziva sorry. Handisi kukuziva. Keni ramba urimo muchibhokisi ndichakuedha chimbomira pane zvandiri kutanga ndichimbofila panapa. Hanzani Wesley sei. Iyo panapa pasi kutsvagwa nyengomita iwowo yekera big juice iwowo tichimbodzikamawo please. Ndikumbira kuti dzikamira handitya. Ndunangomo sei Elliot Jechere sei. Tafadzwa mashaure sei. Alright, raita ndingiri changu chiya. Natifile katsamba kacho. Yaingo mwanyara manjeya sei. Manjeya unoziva mwepfesa inzaniko zirekete idzana yainzaniko. Chris Manjeya unoziva Chris Manjeya here? Unoziva Chris Manjeya big juice ukada kuramba uita zvari kuita ikoko kumanje unozovirirwa wakuseri uko shamwari. Right, tinani uyu tsamba yangu right this one. Anesu sei right. Vanhu vanouya nemweya wokuda kungoda kutimbunyikidzwa panapa. Right. Ndiani. Ndakutopesa kukafila. Katsamba kandokwasango kafila chete kana ndapa live. That's the funny thing yasikana. Anesu neti chipazi zviri sei. Manje magreetings angu anenge apera. Unoona taapakati pelive munhu anenge akuti ndimhorese apa icheta ku 20 minutes guys. Handimhorose munhu ndienda kutorova pasi. Hanzi okay anisinokusanda kumhoresa. Michael January zviri sei Mike? Michael Tsungai Farei sei.
Alishi nyika dzino zviri sei? Okay, done. Ndakashare katsamba kangu. Vanoshare malinki munokwanisa kushare. Nyati zviri sei? Okay, 5 minutes dzakwana nditika. Alright. Memory wati zviri sei? Guys, vanozotibata vanotibatira pakati amana. Ini ndototanga. Simkai shamunorwa uri sei shamari? Joyce na Pam. Vamwe vachatibatira pakati. But anyway, guys, munoda kuunza panapa. Creative Horizon. Creative Horizon ika unoda kutambira manje. June anzani Jenny Zulu say ndikasvika pa 7 minutes ndakubva ndaita sei ndatotanga kutaura handiti tataunza munhu wedu panapa ndikasvika pa 7 minutes azvine thank you siya dada thank you ndafanirwa namai vangu ndosaka ndangouya ndakamenyukira okay guys munhu wandinoda kuuya naye pano anonzi Ken. Guys, Ken uimoziva kuti zvakaitika ndakambomunzwa achiita se achiimba but papato nechi nikanguva handiti so manje ndazomuona paNash TV moziva ndakamuona paNash TV achiimba I think ndo that day rainetsa network isingaiti patatonzwa achiimba yekuti wangu anomira neni yaya kamfesa ndiko kakaimba song yekuti wangu anomira neni ndaita se ndatongokomi ndobva wazita se watanga wataura neni kuinbox yachichi but dambota se dambojoina Chit Chat saka ada kumbotesta kuti Chit Chat inoitwa sei saka zvandichaita ndichazoisa link panapa mubox ndaisa link munozokwanisa kuuya muchitaura naye veduwe anzi ngatisvike pa 10 minutes oyo chitange mashare link racho tiwedzerere Ken WaHmambo handizvezozoti anonzi WaHmambo here kana kuti anonzi chii saka unokwanisa kushare link ndanda kuudza kuti mazano wese vanhu vokuekera vanga vada kunditaurisira vada kutanga kunditi uri kuitirei machichati woti saka doko noti unenge wachiona zvekutaurira kupi anyway saka share kwamunoshare ikoko because mazuva ano handisi kushare link mazuva ano ndiri kungoitira pano kana vada kuwana zvekutaura vanenge vakutologa paYouTube votondivinga handiti votondivinga vada kuona kuti machichati angu ari kufamba sei saka ndisi kunyanya kushare malinki ema-live stream mazuva ano saka inogona kushare nevamwe guys message zviri sei noshi pamwe akatovata uko zvake uko guys handikuziva right ndakuita sei ndakumuunza Ken handitika ndokumbiso please I think Ken vanhu vazhinji vamuzivi handiti ndatomukanga but ndakangorecognize song yake sati dangotaura naye nyaya chingotaura dziri general. By the way, disclaimer, it's not an interview. So vanhu vanotanga kufamba vatanga kuti interview haisi interview toda kuti Chit Chat naye handitika right saka nyasha sei tikasvika tikasvika 60 Thomas karakadzai zviri sei ndati mbona tikasvika 60 ndo ndaisa Thomas ndakutomuti Thomas ndo ndaisa Kenny the Kenny nanamisa handiti tikasvika 60 tosvikire ndegani muise tiite kuti tikwanise kuti kasire handiti si Kenny zviri sei how are you? Ndiri bo kuri sei? Ndiri kunzwika here? Uri kunzwika shamwari. Okay, all right. Ui, uri handsome. Ndasingambozivi kuti ndiwo mahenso ako esa unawo kai. Azvokwadi ndasingazivi. Unoziva kuti ndaona picture yako so ndinyatsokutaza mapicture ako ndachoti zvakari kamwana ka une makore mangani iwewe? Makore antaurwa here manje. Wakuda kutanga wasikana chimbondiudza unonzani? Ndonzi Ken WaHmambo. Ken WaHmambo zita rangu chairo rekuzvarwa naro WaHmambo rekuzvarwa naro rinonzi Kennedy Ndambakuwa.
Oh, so wakazochuzire zita rekuti Ken WaHmambo? Ken iningiri shortcut ya Kennedy. Then WaHmambo, it's a totem name. Totem name just like Mofu. Oh, so uri Mofela? No, I say it just like Mofu. Oh, it's a totem just name like for example. All right. What is the totem name? Exactly. Saka totem name yavanoonera nungu. Porcupine. Yavanoonera porcupine. All right. By the way, Ken, usanyanya zvako zorwa serious. Panapa manje chaita zvemajokes, usarwa serious zvako stereka nditi just be you, you are free andika. Saka tima questions zvachaita panapa ndezvekuti since Chit Chat it's not an interview. Ma interview ndo aya anoitwa nevanhu vakaita professional vakaita sana ear ground. Panapa tiite izvozvo. So now vanhu vari kucomment section vanenge vachibvunza tumabvunzo but it's not a serious thing. Usazitori serious andika. Right, Azna, are you married? My ndoka zvatoenda here. Are you married? Aiwa, no. No, not yet. Zvikanzi. Not yet. Oh, vese vasikana vari kubvunza is Ken married? Hanzi handisi married. Hanzi chido hazisi kuziva. Hanzi chero pane munhu kusuwa please utaure naye. Handisi kumuziva chida kanyandu uye kuinbox. Hanzi ari kushandisa makore ebhora ndosaka asingadi kutiudza. By the way, unogara kupi Ken? Hello? Unogara kupi? Kuchenot South. Oh, uri kuZimbabwe. Harare. Yes. Uri kuZimbabwe. Zimbabwe. Apa uri kuita zvemusic kutongospecialize nemusic here kana kuti uri kuuniversity kana uri kustudy something uri kuitei right now? To specialize in music. Music is the only thing that I do now. Saka uri munomuchina malessons. Hello? Ngati munomuchina malessons emusic iyo kuri school of music. Takatopedza kudhara. Hanzi, are you seeing someone? Of course. Of course. All right. Hanzi, it's Roy here, your classmate at Brooks College. Proud of you, bro. Oh, unomuziva Roy? Ndakumziya. Hey Roy, what's up? Hanzi nangu tokumbira live sample kezvaanoita zvanoda kuita uite because I know kuti iwo music yako iri pano paYouTube, so ndoziva marules epaYouTube zvanoita ka 1 second but because ndofarira kuti wanga no Mira Neni, saka chingoti pakanwa chete kutoimba here chero zvawaita shamwari. All right. Chico chingandipatsanisa nerudo rwake, ndianiko angandishora zvingatapudza rudo rwake. Ita futi imwe sample yedifferent song. Shiri dzinoimba zita rako, dzinoimba mumuti, nyeredzi dzopenya kuvhenekera chiso chako nyemwerera. Chiko chingaitwa chingakupa kuvhara moyo. Une imwe futi one sample but iye ndofarire kuti wanga nomira neni ndiwe watanga ndoda kuzwa kuti wanga nomira neni ndo pandiri kunyatso panondi pamagetsi so. All right. If I can do anything for you, then you can do anything for me. I promise to always stand by you
Just promise to always stand by me. Dotsi andine wangu, ne wangu ando Mira Neni, wangu ando Mira Neni, Mira Neni, Mira Neni. Ay, guys, oh my God, matisharibi, guys. Ndugu wakucha, my, guys, mama chimsaiza, mama ndachizoto nokusaiza, ndachiziva, saka, so ukatanga kuimba rini naiwe? Wakatanga kuimba rini? Ndezvekuzvarwa nazvo izvo. Handingakwanisa professionally. Ameno zviro zvaungoda kungotudza. You mean professionally? Asi kuti usingachanyasondinzwa. Kenny. Aya zvekuimba zvimwe zvacho zvinotangira mudumbu raamai chaizvo. Hakuta kubhigwa nevanhu mucomment section. Hanzi unogona kuimbawo nice. Unogona mwana iwe. Kenny, hausi kunzwa? Hello? Ndukunzwa. Kenny, buda udzoke, ita exit udzoke. All right. Ndi anondita mwana ako. Asa kana kundinzwa ibo. Easy. Ini ndofunga ndachoita mama actions ndichikuza munhu pakuya ngesingatobvondinzwe. Pawangati mavoice danga kutomboenderana guys. But ishi anoimba guys. Vakomana. Mwana nimbo. Hadi kupeji kwake akanyanya zveshuwa guys. Anogona guys. Ndakamuhwa mukomana wemunoziva achiimba pauyu paakaimba paNash TV ndikati munhu unoimba usingamboiti uyu. Handiti akudzoka guys. Right. Wadzoka. Hanzi nevanhu handei kupeji kwake akanyanya. Unonzani pauyu pako uyu masocial media anzi mahandles ako anonzi ndimanyora. Facebook page inonzi Ken WaHmambo official. Asi pane imposter iripo kana? Enda. Yeah. There is an imposter. Oh, sorry. Ken WaHmambo. WaHmambo chi official. Official. Okay. Official. Chimwe chipo Instagram. No, ndoda kupina Instagram. WaHmambo. WAH. Mira. WaHmambo. Wait a second. WAHM. Okay. WAH. Then Mambo. Mambo. Okay, cool. Exactly. Right. But ndakuenda ku yeah. But ndakunotsvaga mwana uyu. Asi kuzoti mavoice edu asiri kuenderana here. Kenny. Yes. Right. Sasa zvachata pakutaura ndichati ndikataura ndomboti mirei then ndoona kuti uri kunzwa zvandotaura because I think mavoice edu ari kunonoka kusvikirana handiti. Sahanzi nevanhu unogonesesa unogonesesa. No, ndikufanira kupina this one. Let me pin yangu iyi. Vada kunomufollowa ayo madetails akayo. Anoimba guys. Zvikota zvekumboita zvekureva nhema zvisina kana filita apa handiti.
tatoenda. Alright, chimbotipa futi imwe sample futi. I hope handizondirogwe reuse but imbotipa kangu ka sample futi. All right. Ndakakuda kuva pakutanga zverudo newe zvakagarirwa dare kudenga we ndakakuda iwewe kubva pakutanga zverudo newe zvakagarirwa dare kudenga we teya nzeve iwewe ndinoda uzive ndiwe mbabvu yangu ndiwe unosazoda kuti uite ka wait Ken Mira zvada kuti uite handiti une masongs akawanda kaiwewe handiti saka da kuti uite kana kuti kavhesi uchichinjanisa masongs ako ese akasiyana-siyana handika saka hatangei nevhesi yandofarira inini handei pakorasi amene ndo yamunoti chiyo korasi kana vhesi pacho pepa panonakidzisa ipapo hatangei neyekutanga yandofarira inini. All right. Wangwa ndo Mira Neni, wangwa ndo Mira Neni, Mira Neni, Mira Neni, wangwa ndo Mira Neni, wangwa ndo Mira Neni, Mira Neni, Mira Neni. Second song, chorus, amene yoyo futi. Imwe second song. Okay. Kusvika tani 98, kana 102, our love will remain the same. Nyangwe zvino zvihomese, zvinakese, moyo mangu zere rudo. Kusvikira mazino apera mukanwa mako nerunako dzangowanda ngariro ndichakupa moyo wangu ugare nawo nekuti ndoda uve wangu kusvikira mazino apera mukanwa mako nerunako dzangowanda ngariro ndichakupa moyo wangu ugare nawo nekuti ndoda uve wangu. Oh, haibo warova waita kunonzi kuno kumanje unoziva zvatinoita Keni pane saying yangu yandinoita yekuti inonzi close the doors and open the unoiziva. Anyway mina nimboedha vanhu manje Gwineth aminotazviona kuti apinda Gwini zviri sei? Yes. Finally nhasi wazopinda mashure ndikutoshamisika kuti ndapinda nekuti waona Kenneth. Ken taura nemunhu. Hey, how are you? Good, how are you? Should I say? I'm good, how's it? Everything. How's the lockdown going? Lockdown they had to run by people because she go fire. Takara tibude panze saka chero ikabviswa hapana cheni. Gwineth uda kuti chii kuna uyu? Handoda kuti voice rako bo zvekuti. Thank you. Terrible.
Gwinetika uri kufanira kuzouya pane imwe live stream yatiri kuita. Rini? Tuuta futi imwe after Ken pane yatiri kuzoita but ndeye relationships. Yeah, my relation. Alright. Alright guys, vada kupinda kunotaura naKen. Uyai guys, ndikuposta link panapa. Ndokubvisa reGwyneth. Koma mwako vari sei? Vari kupi? Varimo somewhere mukati. Alright, tiribo. Ndise hanzi asi pana dude vari ndikunzwa munhu akutaura nebhesi ndiani? Ken, who is that dude? Yes. Pane munhu ari kutaura nevoice yakanaka. Finish me guys. Oh my god. Ndomuda tione face yake. Hanzi kuoneka ari kutotiza ari kutiza asi kuoneka. Hello. Sombomuona kana. Same age. Ari kulight sakanyawisa paari. Guys, ndikusenda link amene pano nangu ari mubox vadona. Eribo. Gloria. Gishamwari. I think utarisa kuti hauna kuisa pa mute uyu yako here. Ka microphone kako kanenge pa mute. Okay, Kiao, I'm still waiting. Okay, Gloria. Finally, nasingapindabo. Asa mairikoni wakupinda kani? Waingondibvisa mazuva ese. Ndikubvisa ise? Handibvisi munhu. Ndimune madonha mega mune makoni wakupinda maimwana. Alright, zviri sei? Ndiri bo kuri sei koko? Ndiri bo anonzi aniko Ken kuYouTube titomutsvaka. Ken WaHmambo, zviri sei? Ndiri bo ndati masong ako kuYouTube akanyorwa kunzi chii titotsvaka. Ken WaHmambo. Ken WaHmambo. Kana kuti mangotsecha kuti Mira Neni. Thank you. Okay. Kenny, thank you so much, Gloria. Okay. Gigi, Eribo, thank you, Gigi. All right. Big Juice, iwo ngoshidenza kuti ndikubvise. Wauya pamubhokisi. Tango wati sorry. Indalo tango wanyora kuti sorry ku comment section. Big Juice, handisi kukuedha. Tango wati sorry. Wongoshindira mwira uchiti hanzi ndi blog. Ena noti sorry mu comment section. Ndokuti ndikuedhe shamari. Ndikukuona urikutoseka. Indalo tango watemba kuti sorry. Big Juice ziri sei? Davey. And Ed, Shaman, urikotaura so. Big Juice chamwari. Aiwa Big Juice ndambokubvisa amene utomboputa zvako tangu waregera kuputa wozouye sha. Oh my honorable vedu vauya. Mira ntimbokwisira honorable panapa. Honorable. Okay. Kuni uda kwezi. Shuwa. Anoimba zvekuti ndapererwa nemashoko. Aiwa, keep it up. Thank you, honorable. Avana ndipokudza zita wangu nditi honorable. Avanonzi gogo vepanapa ndo muridzi weshow. Saka kanya mwana vari mukute kavaona vanotanga kupinda mwana ozotevera. Ndikutsvaga panambopina uyu yako handichaione.
Gogo taura naye uyu mukomana. Ndashaya zvekutaura. Inga ndangotaura kuti mwana anoimba zvekuti ndabva ndashaya kana kuti ndokomenta kuti keep it up. Wanzwa. Thank you, Honorable. Thank you so much. Nhasi ndatononoka kupinda ndichiti vamwe vanhu vatange kupinda. Saka ndikuona vanhu vachona vari kuita zvenungo ndikati aregedzai ndingopinda. Ndakuda kupinda kwekupedzisira ndichati kupinda kwekutanga. Kunokupa conclusion. Ndenge ndisina kazvekutaura, ndenge ndichida kungomhoresawo vanhu nekuona shema chete. Maita basa gogo. Ndo saka muripo munenge muchifanira kusimbisa. Ukaona wasimbiswa Keni nagogo haiwa ibvozwa kuti zviri bho. Alright, tobatana. Alright, ndikuya later. Alright, oh sorry. Sorry gogo ndabvisa musama mapezo taura. Sorry. May I turn this one? Forget big juice, like I did say big juice. All right. Mokoma biggie. I'm school's weekend. Guys, ndokumbira umuntu type ma details au pa ma social media handles akaenda ndichazienda yakwira kumusoro kusa ndichakwase kuipina. Mokoma biggie. And so go why? I cannot hear you. Ndakumbowa bvisa tise mumwe. Pane vanhu vasanambo ndozoti vasanambo eda guys. Roro. Roy. Kenny. Roy, what is that? Yo, Kenny, what's up, bro? Mr. Roy, how's it? Did you bomb that? I'm going to say classmate yangu. Yeah, sure, classmate, sure. I'm proud how's of it? you, bro. Matosimbisa. Thanks, Mdarang. I still remember makatanga zvinhu zvitiri kuchikoro kudhara. It's true. Oh, wait. Sorry, a second. Sorry, wait a second. Roy, une device iri kuplaya kana kuti TV? Oh, Maki, ndisoka mute. Ndisoka mute TV. Mina ndomdzosera ndombutira ngirine. I hope hapana chapikwa panapa maruze pana panonetsa. Ndakafita kurohwa nekatsamba nenhingirikiri chamwari. Ndatanga ndatonzwa kuti chicha achitaura pauyu pake padevice iroro. YouTube. Chamwari bhozi handi pane katsamba kangu ndachikuzeka pana chitanga kuti pane katsamba kadawo fila. Saka manje ndikangobhaiza ndoona kuzobvisirwa vhidhiyo yacho inoito hapana zvatei taita futi ona. Ndeipi? Roy. Chimbotanga wataura neni chimbomira kutaura naKeni. Ndozoti chichanga chiplaya kumashure kuTV kudevice chicha achitaura. Okay, it was like a TV. Like engeri movie, engeri Netflix, engeri chi? No, ibora like pane my guy ari kona bora. Asiri ma premium what zveshe. Aiwa no anga rungona kwebhora ani mabhora ari kudzokorora feni yebhora saka alright no I mean arisi bhora rimwe redu rekuava varinonetsa riya rega no ari kurubhora like magames ekudhara anga achingotsokorora. Alright, it's fine. Alright, chitaura continue. Okay, Ken ndepi? Boss murise. Ndakaona live yako wakabata wakagona wangu. Thank you very much. Wakagona toramba chingosimbisa toramba chingoshare mabasa wese. Ndo skill. We have to share zvinhu zvacho zviende mberi. Shema, thanks for hosting my friend there. Iri Roy, waita basa.
Sure. Hey, bye-bye. Thanks for And calling. Ed, right. You can add mumwe. Guys, vanenge vachiuya next, please. Ndombera kuti kana une device raunenge uchiteerera. Uyu guys, honorable guest of honor. My cousin is in the box. Ndikumuedha apa pamai manje. Ndokubvira kuti mudzime madevice anenge ari kumashure because ini ndinopinda busy panapa manje. Tozodhilitirwa video handitya. Saka whatever chinenge chiplaya kumashure ndokumbira mudzime please. Toda kutaura na Ken the Keniest. Cousin Jeremiah Mira ipapo ndamboisa ku amira kare. Ku iwewe dzima chauri kuteerera kumashure. Forgeke. Yes, Sharon. Sei. Musha amene wakafreeza amene chichiri kuitika inetwork here kana kuti chii? Sikuzwa chingotaura henyu. Ndanga chida kungoti kuna Keni aiwa zviri kuita voice rako riri bho pakuimba ramba wakadaro manzi yako inonakidza. Thanks auntie. Thank you so much. Ya makafreeza mese ndichazoya pane imwe live maybe ndinenge ndapari bho. Alright, Ibo, thanks. Thank you. I did the cool. Nyasha. Let me make a call, okay? Cheryl. Should he say? Oh, Rokwa Sanko Kenny. Muri say music ikunzika zvakanaka ine voice rawo rakanaka chaizvo. Network can't. Ndrongo apakurudziro yekuti coming musician who is still young and handsome, you need to keep on focusing. Because a lot will come on his way. A lot will come on his way, and music industry isiri yekutanga because ine vanhu vakawanda. Kutogara muri pamangoma Ken makatarisa vahombe vari kumberi hanzi aim high kuti kana wakudonha udonhero nane, you know. But voice rawo, I just love everything about his music. Togokurudzira kuti ramba vachimba zvinhu zvinosiyana vanhu zvekuti music yekuti vanhu vakateerera we proud kuti look at our brother, he's doing anything. Singazoimbi zvekutsira nyadzisira, like, you understand? Otherwise it's so amazing. Rakanaka zvisingamboiti. And music yenyu, I've been listening to some of zvadzakapostwa idzi and palive yakwa, wow, it's so nice. Thank you so much. I'm so proud to have one wakademi munyika medu. Thank you, that's wonderful. Thank you so much nekuramba uchingotipa nguva yekuti tinombotandara tichitaura siyana. I've been loving imwe Chit Chat before. Musi wechingani achazoti musi wechingani itaura zvemadates. We love such kind of thing. Right, keep the fire burning. Alright, bus. Thank you. Remember to juicer. Remember to juicer. I want to kujuice chero chete kujuice. Mbokufonera pane shamwari yako iridotaura netsa. It's so sad. I'm missing Cheryl, so I'll make a plan for her. Let's watch her. Kadiki, come on.
aiwa mubvise imba mamubvisa tine plan yatiri kuita yega saka iri mupipeline Yeah. don't worry Yeah, it's so makanditextira kuinbox here kufacebook yeah. saka bo iri bo Alright, Saka thank ngoma you. Kenny the fire anditka chakusapota Thank you so much. chingogonawo ndozvinoitwa musiyane nedziri mayouth mamwe ekuti unongogarira maoko uchingoti ana muchembere mirira mota dzana mudhara no on things we like the energy. Bye. Alright, thank you. Alright. Sure. That's beautiful. Oh, sorry, sister Nyasha nditwegi nyenge kuchiti break. Kazi, And Devi. Kazi mukutoita basa rakugoma records zvenyu. Aiwa nachitombo sembula kamfesi ndatotanga kumona nhasi akaipa. Oh, Aiwa ndatotapirirwa fanire kutotanga ranhasi ratopinda zviri sei? Ndepikeni? Kenny? Hello? Uri kunzwa? Zviri sei Kenny? Ndiri kunzwa. Mfesi wangu music yako iri bo zvekuti to be honest ndatotanga kuinzwa nhasi chipo chiripo. But talent rinoda uramba richiitwa perfected handiti saka utori mugwara so ramba wakabata ipapo uchifamba napo bo zvekuti chipo munacho mudhara chipo chinongoda kuti pride muite shoma mungoramba muri humble and keep focused it's possible. Ndiri kuona waenda kure mufesi wangu graphics bo vanhu vari kurera mavideo I think ndatoona 3 so far vari kudoba but there's always room for improvement. Exactly. Shiro, thanks for sharing. Ngona takutotanga kuziva vamwe Thanks mdaro. Iripo. Thank you. Alright, thank you. Regera tisire vamwe vada kupinda but iwo ndiri nyaya newe Shiro kani takubata. Wait. Unondikansela didi. Iripo, bye. Unondikansela. Thank you so much. Gigi, Gladys. Hello. Did say? Did you both say go? Of course, yeah, that's true. Kuboskana kuri bo. Taura Kenny now. Kenny brother yangu ndinongo kuzoti Davey. Asi muri mu same room. Aiwa. Muri mu same room ga. Aiwa, ini ndiri kubotswana iye ari kuZimbabwe. Oh, zvakanaka kakezo. Apane ngafreezer. Uri kunzwa here Kenny? Anenge afreezer naye. Keke. Kenny na iwe Kennylicious. Kenny. Kenny ari kuda chifreezer naye. And afreezer pamuri sister wacho zvinorwadza sei? Hello. Ndanda kuvaona. Hausi kuvaona? I can't see them yet. Kenny. Not yet. Saka iwo Kenny chimbobuda udzoke. Ita exit udzoke. Anzanda kumunzwa. Ita exit udzoke. Gambobuda obva because ameno network ikinenge ichomupinza mahwani uku. But pakakosha ndikufara kuti tatapanzwa pakuti anodoba zisingamboiti ipapo. Ndo zvakanaka. Kenny ita exit udzoke. Ndomanena ngoedha maybe 2 people tikaita 50 minutes kana 1 hour then todi tobva tabuda zvedu asi ndobva tosiye futi wasembla kamwe futi before waenda.
hambusi kwasa kumuudza kana nekuseri kuti zvoni aite exit akangofuriza ngatimute kick out adzoke futi kick. Alright. Ndiri bho kuri sei kuBotswana? Botswana kuri bho kwakutanga kuda kutondora manje. Ko uyo akabata musoro ndiani? Uyu anonzi Face. Akatamwei. Hazvinonzi akatamwei. Wadya here? Adya. Akareva serious. Hawakareva serious singamboiti pere zvekuseka. Manje kana uyo achigona kuimba munogona kuimba here kana mugonewo? Isusu. Tinomboedzeserawo. Chimboti pai 1. Inini ndakanga kuti wangu anoimba deni chimbokariwo vaitioni. Aiwa kuzoimba kunozonetsa kazviona tinasotedzera. Munotedzera masipika? Tinoona tinasotedzera masipika ndokuti tinasoziva zvatiri kuita chaizvo. I hope network yake naina kubva yamurasa zvachose kaipapa pandofunga. But anyway, because ndinoona vamwe vanhu vachiti atoona kuti adzoka here abva adropa futi nai. Mene ndimboedha mumwe modzoka futi apinda ndimboedha disc kudzamira kudhara. Keni mirai 1 second adzoka futi Keni wacho. Network yekuZimbabwe iri kuchinetsa vedway. Mukuenda kuZimbabwe rini? Meno kana corona dzapera idzi. Zvinoita very soon. Keni iri kunetsa iyi. Mene ndimboedha disc then toona kuti anodzoka here. Rambai imi musadrope nokokubvisai pakamera chete. Alright. Cool. Kuku? Yes, Shem. Ozayo kuku ka. Pandinenge chani vandizoti sei pachama echoes every time. Handisikuziva because ndadzima TV. So handichazoti chivamwe wifi yacho kunetsawo. Izvi zvabho. Taurana uyu naKeke. Keke and Kuku. Yes, Kenny. Yes, Kuku. How are you? Did it right? What do you say? I'm fine. How are you? I'm good. Unoimba shaizha, unoimba. Ndotombondimbira futi papa, ndambonzwa futi. Ndokuimbira ipi yacho? Unoimba rampakadara. Chero handitomboziva kana song yako kana ndichondiimbira chero yawaimba. Ndichingobva panapa ndakuenda kupage kwako. Andiona ndakudika. Serious? All right, me and Chindiimbirawo one pandaenda zvangu. Okay. Oh. Oh, crazy. This is for you. No, crazy. Kenny, that network here going to jealous, ja. Oh my God. Anyway, but it's unfortunate kuti network yeyo muri tu wekeke nakukuka yakubhaiza yahamba kangabuda zvakanaka kachemistry kenyu sorry zvenyu mafuriza uyu yafuriza uyu bhafuriza uyu anzi chigilasi rewaini uyu achiimbirwa zvakanaka hatisi kureva nhema aiwa kana ndinakidze kudza nemusikazwa guys ndinakidza mbotazvifunga nguva iyi ndazoseka guys kuku ndazoseka aya anyway
Uzoti keke iwe keke ukuzondiusegeri iwe. Rules zviri sei? Madi. Ruru. Rules. Ndiri bo asa musikwa mukundizwa. Ndikunzwa. Alright. Kuri seiko? Kuri bo mina muri sei. Tiri bo. Komadhamu vari pasaidhi vari kungoseka inda. Mina kanka mwana. Mwana kapi kuti? Kari kuseka munochichweje. Muri kupi muzvei? Ndiri kuchina. Vari kustudent kuchina ero? Yeah. Manje keke pamene zvakuita network ikikuita jealous handizoti nekuda kwei guys. Ndo zvandinoona ine jealous network. Mukusekerera nani? Ndiani mukusekerera kusei? Asi ndio chibhebi ke? Negara ngori munhu anofara zo. Asi ndio chibhebi chenyu. Finish it. Agreement yetu ndinakidza manje. Signature chaicho. Sa ari sei? Isignal anoniyetsano. I understand, but ari sei? Ari boring. Mambikira ere nasi. Ivi mune makamuka here pachazoita yedu yemagifts yemacouples nemagifts mune makamuka? Mune makamuka? Izwa bhebhi riri kudera ndakamuka nhasi kuundurwa. Ndiroyesa shama kuno. Kana no, nhasi uda kumbonzwa kuti hamusi kutenga magifts imi. Ken WaHmambo anenge atozofreeza to the freezest chaiko guys. And nay, Ken is man bomita kick out kuti chione. Ndakangomirira akachimbotaura naye uyu but Ken wacho anenge ari kutoregera. But mamuda kuti chii kuna Ken? Sisi vake vari kuteerera vari padivi zvavo, vari kuseri pachibhokisi apo. Mamuda kuti chii? Apane song yake ngandasuya ngandongoti aimbe apata abati. Ende munoziva ndi kutonzi kurwadziwa zvisingamboiti ndeyekuti chii pamwe ndoiziva. Tichaonana. Tichaonana chinenge chinzi chii? Manje nevoice rangu ndakada kuimba panapa ka. Nhasi internet iri kutongonetsa ameno. Ini ndokubata ndakubvisai paka mudzoke patiri kudzoka futi pepiri handiti? Ibo. Ibo, thanks. Awana. Guys, I think uyu zvaramba Ken ameno Ken boy guys atozivi ndinoziva best song yangu yaKen yekuti wangu anomira neni ndoziva iyoyo so ndoziva iyoyo song yani yaKen mona Ken akachifanira kuyozoita magic yake panapa ini ndakumuresera song yake panapa mana menzi sisi vaKen Gladys sendirei uyu kuti adzoke guys, musendirei message kuti adzoke. Haasi kuchakwanisa kudzoka panapa, don't know why. Musendirei message please. Ngaadzoke tobva taita goodbye. Ndo best song yangu yani yaKen yangu iyoyo. Ndinoita kuiumburudza song iyoyo guys. Amalyrics ake achiita hanzi ndinoziva kuti
hanzi moyo wangu ndoziva kuti wangu unomira neni. Right. Asha network yako yachibhaisa singe ndakusasisi vako voita last one. All right. Apa vabva wafreeza nai. Kuku yazotiza kukudzoka kuti bhokisi shamwari. Sisi vako vabva vadonata kuti vadzoke. Guys, kudzi kana aripo ngaadzoke. Kudzi tikumuda by public demand. Kudzi ndamama pabaitika kanhu kangakanaka singamboiti kudzi ngaadzoke guys. Kudzi yadonha zvachose. Anyway. Kumbi. Zviri sei Kumbi? Hi Shema. Ndiri right maskara sei. Chibaba Ken. Tochatavinga panapa kuti titi aiwa anogona. We have been listening just before the show. Pawaisa poster tatimbo simple like atisasosvika chifunza saka imimi munoimba kuti chi. The guy is good. Because network iri kufreeza and all that. Regatingo teaching. Keep on doing the good work. Usachinje. Your genre is good and ngangoita growth yake sezvaari izvozvo growth will come naturally and kuchauya zvakawanda because you know fame inonge ichiita ichiwedzera and all that, but just allow yourself to be and don't change what vanhu vakatanga newe uri pasasi so zvavakakudira. So just do but you are doing otherwise good. The video quality and everything is just so inspirational. So atizive kuti pane zvimwe here makolabo and all that is coming, but wazotaurako kuti ngatisaite kunge it's a professional interview ngatingonakirwa netichiita machit chat, so it's fine. Yes. Yes. But mudara munogona. We will follow you after. Actually, that will follow before the show. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Yeah, amazing. Bye. Sharp. All right, thanks Kumbi. Ru's adzoka. Ruru. Anzi Ruru. Ruru so. Anzan Ken. Muri say Ken. Hello. Kundinzwa. Dara. Muri say Dara. Bo amino muri say. Kundinzwa. Yeah, ndakunzwa. Andre bonda wrong. Sema dio. Chakunzika. Yeah. Shema. Shema. We. Munakandzidza akaunze. Iyo yamurone. Really? Exactly. The teacher. That's oh, really? Kono darire dai. History arutaura mbano. Teacher Bitikeni, editor TV. Kuri China. How's China? Tiri Tanzania chi lockdown chete ichi. Yeah, zvimemaji zvinezvapera. Zvinopera mema. Hakuna isingapera. Chimorwa tichaonana ka. Ndoenda pindira. Tichaonana. Doro apapi cha vozi ndanzi ningiri. Ndisaimba masong ese. Panotangira apa kuti mhanzu yako chichi like I think ndo vese rajera thing. Manzu yako noita unokwesha meno neuchi dombo zivunzachi kuti rutendo rwako rwakaita mandiri haruperi
ndozita mzita rerudo, moyo wangu ndokupa, sonoda ndoita, sonoda ndoenda, ndozita mzita rerudo. Wadaisi tichaonana kai? Ya, makabata mndani. But Otherwise, nakidza kai. Ndasingatoizivi ndakamboihwa but ndasingazivi kuti ndiwo kaimba. Zvaune masurprise zvenhaiwe. Akawandisa ifirst chete isati yakuzikana. Anosota mfano wacho. Zvokudaro. Hey, yeah. Ndazobvuma. Taurira naye. Hidden talent mfano anosota zvototi shit music industry nomafana achiblow asingatomboita charongoti izvo zvacho zvinongoti but my potential yake my man is wandizo ari kublow my man. Exactly. That's true. Wow. In no time. I give up. Mdanda fara ndakuona. Ndaranda fara. A long time my days angareba. Oh, ndebvu dzatopo idzi. Ndebvu dziri kuoneka iri kamera. Yeah. Azva kuona ndebvu here. Makabva kuchikoro mwana asati ndebvu. Pakaipa. Pane zvinguva kazvimakore zvati wandei andoziye. Nguva yareba. Nguva yareba. Pakaipa. Seru ndakumboisa. Alright, Ibo Maspak. Alright, thanks. Ndakusa the last 3 people. Then itoba tati bye. Sister, akanimbotakanesa sister wako kudzarimo muchibhokisi akamira. I hope network ainetsi guys. Kudzita pa standby ndokupesera. Ehe. Ko network yange yakunetsa sei kona yamana. Sati tataurawo. Kenny, auchanditswe futi. What are the spirit of underhearing? Kenny, auchanditswe futi. Right, ndakukunzwa. Dave. Uri sei? Uri sei? Diribo, inini handina comment. I think happiness ndiani sokudza comment yako always kuti unogona mwana wamai vangu kuramba wakadaro. Yeah. That's beautiful. Let happiness speak. I just wanted to encourage you to keep on the good work. Thank you so much. Thank you so much, Happy. But before we go, rudo. How many times have I called you? Chico, chingandipatsanisa nerudo rwake. Ndianiko, angandishora zvingatapudza rudo rwake. Rudo. How many times have I called you? Rudo. How many times have I told you good nini newe, tirimbura nehove, tichamira newe, panouya murobe, kana mbura yonaya, tichawanda newe, kana ondo yaoya, ticharwira iwe. Yeah! Thank you so much. Oh my God! Thank you so much. Exit. Guys, what are you telling me? Do you get Alright, Siema, thank you very much. Alright, thanks. Alright, hey. Thanks, lady. Kuku ndiwe kupesera. Saka ndakusa admire, then kuku ndiwe last one tobva tabaya. Adidi Maya. Shero ndep. Ziri sei? Andrew boy ni kuri sei ku talent. Uri sei? Uri bosha. Uri kupio. I salute you baba. Ziri sei my boss. Kenny. Hey, Kenny ndofunga longoti akati muvheka mino network yake zvainobva yatanga kuita. Okay. Ndakunzwa. Alright. Ina nazvakawanda zvekutaura. Just salute your humility ndo chekutanga. Chichitu ndinongoti vakawanda vakupa ma advice andaona anogona kubatsira necareer yako.
future iripo is so brighter than my floodlights National Sports Stadium. Just know how to handle your fame. Because uchatoita fame yakasimba. Exactly. All the best, my brother. Thanks, my brother. Thank you very much. Thank Shiro. you so much. God bless. See you after maybe an hour. Dendarara sha. Yawa midnight. China futhi. No, Australia. Oz aiwa adishamwari. Chimotumiro kana $5 Australian dollars. Ungabhomera neyo yarakana. Aka 5 karogona wanikwa but ndotumira hawo. Ai washamwari pandeisa paper upanongo usingazvioniwe. Ndobopedzana nadzo kane time dzedu dzinopesana idzi. Anona nditori aiwa yakondotoida shamwari yako apa paseri pangu apa usikodondife nezhara ndakagara pano uri paseri pangu kundiinboxire shamwari paInstagram kanoti paFacebook shema TV patwitter nokubara apo kutwitter ndoona kutwitter. All right, thanks. All right. Kawan. All right. Right, guys, aku close. Can you look at this work? Clear. Right. I'm praying Jesus Christ. Networking guys aenda. My voice ayangabude right now. Kuku akudzoka. Anditika. Kokren. Kuku. Hi. Keke? Yeah, one. Yes. Chirova kasonga kako keke. Chichita zviya zvamamboita pepe. Ngakudzoke twana. Asikumuona. Ndakunzwa. Usikumuona. Usiro kumuona. Right, ndakumuona manje. Hey. Kuku. Kucheka Rosi. Chimba ndakateerera chimba. Chimba. Tanoita moyo wangu unopatwa nerudo. Nyimwerero yake yazondiratidza masimba anyadenga. Rudo rwake ndekarwezimugwenga. Ndikangomufunga yeyu misodzi inochenga. Osaka wakanaka semangwana neiwe. Ndiudze wakafanana nani. Wow. Wakanaka semangwana This is for you. Ndiudze wakafanana nani. Wow. Osaka dodada naye kuku. Kusaka ndamnyorera chimbo. Yeah. Rudoro tora njimbo saka. Aiwa, but this is for you, Kenny. Thank you. Maybe I was doing kukusa tuenda iwe song yangu wangu anomira neni ibhoro vaka pane imwe futi ndazofarireyo ita kavhesi inonzi chiko ndiyo waimbira sei vako vaive pane kavhesi kandafarira so saka ndokumbira uimbire futi kuku kavhesi kako plus na wangu anomira neni then tobva taclosa tobva taenda. Rudo kutora namo dzangu taita dzako. Rudo kunyora zita rangu mumoyo mako.
chimuko, rudo kuita ruvimbo pasina chimuko, poane tambuko. Rudo kusimba newakoyo kuvuta mepo, rudo kutaura chokwadi pasina manyepo, rudo kuita ruvimbo pasina chimuko, poane tambuko, ndozvita mzitare rudo, moyo wangu ndokupa, tonoda ndoita, konoda ndoenda ndozvita mzitare rudo, moyo wangu ndokupa, tonoda ndoita, konoda ndoenda. Darling wewe, darling. Dosi wandine ne wangwa ndo Mira Neni, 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 Mira Neni, Mira Neni, manzi yako unoita se unokwesha meno neuchi, dombo livunzachi kuti rutendo rwako rwakaisa mandiri haruperi, ndozvita mzitae rudo, moyo wangu ndokupa, sonoda ndoita, unoda ndoenda, ndozvita mzitae rudo, moyo wangu ndokupa, sonoda ndoita, unoda ndoenda. Yes. Thank you. Aiwa. Open them. Ndozvawaita. Wagona zikamboiti. Ndikubereke mwana anoimbo. Alright. Tosangana kuseri kuseri. Tosangana kuseri. Thank you everyone. Thank you so much. Alright. Udati chii kune vanhu Ken usati wabaya zvako? Alright. Ndinoda kungoti thank you for the support. First to you Shema. Undipo mukana kuti ndipinde pa live yako sha. Thank you so much. So many people are watching right now and it's a beautiful platform. Thank you so much for the opportunity. So kune vanhu vese vari kuona nevari kuteerera and the likes. I just want to say thank you for supporting me. Dr. Kurakwachi, we're growing bit by bit, step by step. These baby steps are counting to one big step. So very soon we'll be at the top. Very soon. Yes. So msakangano to like my Facebook page, Ken WaHmambo official, or Instagram WaHmambo, and Ken WaHmambo kune mangu ASMR platform. Ken ana KEN, then WaHmambo ana WaHmambo, right? Not bad up a phone per WhatsApp. It's 0777 686 158. Let me come again. 0777 686 158. That report 24/7 Papo. And also that's my booking and the likes. So thank you so much for being on the live. I appreciate so much. Thank you, Shema. Oh, ndafara kutaura newe keke to the keke test. Ndokubata kandaya kuzimu tichasangana. Ndokutsvaga shamwari ndomboti umboimba muzita rangu iyoyo. Hayi bosha. Thanks a lot. Edibo, thank you. That's beautiful. All right. Thank you. Okay guys, ndakumboita exit. Ndaita exit. I think ndingamboti zororei nekumbogadzira tumwe tuma notes. Maybe later on I have to record another video. And I think paneka clip kada kumborecorda kada submit for someone on a birthday. Anoimba kwaanenge achiimba ikoko. Saka ndomuitira ka video kake kechike ngoti happy birthday. Saka ndiri kumbona kuti ndokaita sei ka video kakao. Ndikaenda ndakanyatsodawo so here ko ndoti ndakapfeka madate. I'm still thinking. Msakangana kunoona video ndaita guys ye review ye uyu pane video ndaisa manje yechi
nashwatwat toda kudzoka nedzimwe guys zvimwe zvana hip hop munoziva problem yekuitika ndeyekuti mukaona ndikasangana inoita mamwe uyu emahip hop aya anondinetsa kuti ndimbotanga kutsvaga manotsi kuti ndinyatsa kuhwisisa, but I feel like pane zvandaona vanhu vakashadzi why is it vanhu havasi kutaura nezvehip hop, saka ndichaona kuti ndokwanisa kuita kareview kacho yekati asati handikwanisi because inondinetsa hip hop ndashuwa inoda schooling. Hip hop inoda schooling. Inonditemesa musoroni yakandiswedesa zuva rese ndichiiverenga. Inoda kuti uteerere kuti achitaura marabaraba avo vanenge vachita ndoyekera ndozitangoisa mumanotsi ona. Plus handizivi kuti I don't know vanhu vanganoteerera hip hop guys. Guys, I don't know, like mozondiudzawo maybe next week vanoteerera hip hop vangani, but anyway I'll try by all means kuti tiite zviri fair tisazonzita selecta vamwe handiti ndokubatai na10 ndakati 10 o'clock ikoti ndakati 11 ndikufanira kuchinja time ndikufanira kudzosa kumashure ndiise na 10 o'clock guys ndokubatai na10 o'clock ndikuichinja ndiisa kumashure because 11 o'clock kure nhasi dakasira kuzorora. Bye bye, ndokubatai tiita topic yedu iyayo.